makaratidza menya mari murambe makadaro kuna munhu wenyu wokubatsirewo wokubaritsira munharaunda. inini kutaura chokwadi menya mari hai ndakatozvifarira zvamakatoita kwaibaika munhu anga achangoenda asina kana chunhu. Sheiko naiwe chaunotaura kwairo bhokisi rikara makatengera mufi anga aenda akadaro ane rukuke rwake asina kana gumbezi kana chokudya kwakasina kana chunhu. naivedu wenyu zvaungatondingira masikati matema kana makagwazvine basa aiwa mamaka hakuna munhu ane mwoyo wakanaka semi bhati vanhu ngavarongeke. ndosaka kune vanhu vanojoina kunonzi kune namapolisi ariko mamwe maekochu ananyaradzo kushaya kana chinhu pano kunhuwa parufu kunhuwa nhamo kushaya kana hama wanine mari. aiwa kana makagona menya mari makabva nekupiko hapana kana zvamuri kuya nazvo muchitaurira nemwana bhosi munonyatsoziva kuti nhamo ndisaka kanzi nhamo nekuti vanhu vanogona kunge vasinawo chavainacho. ndozvamungandingire muchimhanya izvozvozvo pafaa munonyo wesvinhu ndinezvanganaisorindopandopa munonyaya dzisina nebasa kanaya pano uye nenyaya dzamwari nyaya dzisina inini kukwangu kutaura chokwadi akutorina kana ufu akutorina kana mafuta ufu saka wangocherenyadzerokutaura ndokumbira ufu kupreze kupani kondikangoitwa hangu kapatime panapo patime yekwatina mama asi mana mubeba muna ubatsire mama asi mana mubeba muna ubatsire tibvira enda kwakwa